tavaona mamwe maticha ese saka nava nangotorawo mukana ndikati ndikandione head parents day kudai unobva wangotoreka tishandise mukana wacho wese handiti maziva kuti ndini baba vaanopa saka ndandine macomplaints nehead nenhau yemabatirwo anoita mwana sekuziva kweda munongoziva kuti anopa ane madisabilities anawo so ndongoona mwana every time achibva kuchikora anoya akatota uniform ane shena haana chimwe chaanonyati nguva yekudzidza I think iri kuita shoma pamwana yakawanda yacho I think chero hanzvadzi yacho inotaura kuti anopa anonyanya kuswera kuground mwana akangopedza break haachatodzokere muklasi saka ndangoti rega ndionewo head ndibva ndangobvunzawo kuti vana vane madisabilities pano pari kumbobatwawo sei chii chiri kuitika nimiwo semubereki zvangu ndingwadza ndikati rega nditaurwa nahead ndaingoti ndaingoverengera kuwe so ndonangoti paparents day papa ndichabva ndangochitaura aiwa zvamandudza kudai zvakanaka but zvinhu zviri kutondishamisa nekuti handinamboziva kuti kune vana vari kutamba magrounds nguva dzekudzidza ini kunyanya iye anopa I think nevamwewo vane madisabilities zviri kunzi ticha wacho haazoite shungu dzekuda kutsvaga mwana apinda here azodzoka here vamwe anovatsvaga vamwe vese vanozvimirira anovatsvaga asi vedu vane madisability avanongonzi ane basa re aiwa zvamandudza kudai ndichataura navo nekuti zvinhu zvandogara ndakaudza matiche panapa kuti vana vane disability vakufanana vamwe vana vese hapana different iripo ende vese vanofanira kubatwa zvakangofanana vana vakaenda kumaground dzimwe nguva vanovaraiwa vanokangana munofanira kucheka kuti mwana wese apinde here kuklasi saka kune matichers ari kusipota achiti havatarise vana vanosiya vana vachidai no problem zvinhu zvandichataura navo hatiye takaiswa mwana wechikoro kuti adzidze zvaanodzidza haasingori mabhuku ndo paanowanawo mukana wekudzidza malife skills ipapa kuti angodzidzawo kuti pari kunzi nyarara ndonyarara pari kunzi gara pasi ndogara pasi pari kuda kusheyiwa angava makrayoni mapenzura nevamwe mwana wodzidzawo kusheya but manje tikamuunza panonzi aiwa ngaaswere kuground haana chaanozodzidza it's not only maaye iwowo nemababe bibobu mwana anodzidza zvakawandawo nekungoswera kusocialize ikoko it's a life skill mabhuku anozobatsirawo muupenyu asi mwana anenge ane zvaanongawo zvinoshanda muupenyu problem zvamataura kudaika ndichanotaura navo nekuti mazuva ano gavhmendi yakaisa madhizosiniti pachikoro zvese zvemagavhmendi kuitira vana ivava vane disability saka kana vanhu vasiri kuita basa ravo aiwa no problem but since atenda kufunga kuti nekuti mwana ane madisabilities anonge akunzi auya haana basa haasi munhu aiwa ndo zvacho zvatetsida kuedza kuavoida kuti titi mwana awanirwawo pake paanonzi apinde akwane unozoona mwana akasauya kuchikoro kudai akura anenge akungoexploitwa vanhu anenge akungoitawo advantage yekuti haana chaanoita se chaanoziva mwana akuexploitwa akuitiswa mabasa asina nemusoro akuitiswa basa haabhadharwe zvinova zvinhu zvatinetsingadi asi mwana anodzidza mwana kachitonzwa ipapa unotomona kana uya kumba mwana ane zvaanodzidza unotomonzwa kuti izvi atobata kuchikoro izvi saka handikuda kupedza nguva yevamwe vabereki ndikuona kuti une vabereki vakakumirira kwadai aiwa handizvo zvaiva ndine urombo motiregererawo ipapo asi panguva tichingopedza chikoro changobva ndakaudza kuti timbosangana tionane tidzidzisane nekuti vana vane disability aiwa vakangofanana nevana vese vari pano vana veduzve kufanira kuvabata zvakafanana saka aiwa hadhoti wari sinzi mandipa chichemo regai ndinochigadzirisa aiwa ndinotendawo aiwa tinotenda ini mutiwidzira vana aiwa ndimuri kutoti gone handitika aiwa kufamba zvakanaka allright